iadvert kotati ah ndo matangiro azvinoita vanotanga vachiita sevanotamba kudai next thing motonzwa kuti aiwa cat mother vabura chikomana chiri fresh. Welcome back to your channel, please don't forget to like and subscribe. Kuma returning viewers edu, I thank you for watching. Kuneva avo vasati vasubscribe chingobayai kana nyaya dzenyu dziri pano dzese. Okay guys, saka maiti tevaposta that picture vachi advertise isusu endo what but zvabva zvanyanyisa kubuda ka sweet intimate yato yazonyanyisa avanhu vazhinji vabva vangoita noise vakati ndo matangiro azvinoita kweiweka mura tinokuziva kuti unoda vari vanotemwa dzinobuda ropa. Most netizens are actually waiting kuti maititi vaise face ye boyfriend yavo iri kuramba ichingonzi ndinotenda boyfriend yangu ndinotenda boyfriend yangu, but vanhu vari kuda kuti vamuone vaonewo vanhu vacho vachifambawo veseka kuratidza kuti vanhu vari kudanana. Hanyaya ingoripo ndeyekuti vanhu vari kungotsvaka nyaya kuna cat mother as cat mother vari kumeka shuwa kuti vakasosa kuti zvino tirikungopiwa dzekujere nedzimwe dzakangodaro daro asi chaiyo chaiyo inozikamwa yelove aiwa havasati vada kuti